Saka nawiri panapa ndekuda isu. Inini muchiona ndakada isu. Vanhu vakandiona vanogona kuti muri mawakasvika. Ndakarora mudzimai wangu 2000 tikaita vana vatatu. Mwana wechi3 ari mucheche ndopakatanga nyaya yekuti mumba magabva madzima. Ndo almost ndava ne15 years. Kusvika mudzimai wangu atokera. Dambudziko richitanga takangomhanya tega ungangotangi nekungonanga munhu uchiti pamwe zvinongopera zviri nyore. Ndopataona mukoma ndaita dambudziko rakati pamba pake mukoma haana kana shoko raakandipindura. Nokuti rakanga riri dambudziko rakati taura ranga riri dambudziko iroro rekuti ndandisingachakwanisi kusangana nemudzimai mumba magetsi adzima. Ndobva ndamuudza saizvozvo mukoma ndakatanga kuona munin'ina wangu ndamutevera. Ndobva ndamutsanangura akati ndanoona mukoma haana kundipindura kana kuti handichaona vamwe kana kuti ndichafamba. Ndakadzokera mudzimai wangu ndati ndandoonawo handisi kuti pane chinofamba hapana kana menduru. Ndadzokera kumunin'ina uya mukoma ndakamuudza kuti mukoma haana chavakandipindura. Munin'ina wangu uya ndobva adzokera futi kumukoma. Ndobva ndasara ndakagara pavatete pamai vangu inini panongori panext nemukoma. Vakaita tonga almost 1 hour vachingoti mwini ndichingoona vakagara ndakagara nditi handakamirira miriro ndomhanyirei. Munin'ina wangu ndopakandiudza kuti mukoma watibvisa wese pano umwe zvakangofanana nekuti ungofamba uchizvikoniwa. Saka nyange tikafamba neuya hazvibvi. Tikati tikaenda vangoona kuti mhuri yangu yakutembura yakugara kwamai. Mai vazvikurira ndobva adzoka. Zvamboita sekuti nani mudzimai anyingodzoka futi kusvika nanhasi takamboita mwana iyeye pazvakamboita mwana iyeye ndobva abayiwa ndobva afa akangogomera. Agara paya toona mai avo akati ngatidzokerei kumba uku kunhu kwatabva uku vanhu togona kuvadziwa tisingoite zveikoko. Taitawo zvatakaita tichiita munamato tatotengawo kapuropati kedu pangoya champupuri ndatenda kugadzirisa bhara. Champupuri chaya changotenderera imba kuda ndonga sekuru ndakavaudza vandoziva dambudziko. Imba yato yatanga nepachirwi champupuri chete moto watopfuta puropati yangu yatsva. Muri kwavarirayi mauya mese here kwavarirayi vatadii ndindauya sasekuru mai wavo asi takanenda ndakafonera imavara ndichikutaura kuti vaine mhuri yenyu vati vamwanini venyu vari ifamily issue kai family issue. Saka ikaita yafamily issue nasekuru apa toto vanogona kungodzivika vakagara pabhenji vari mutorwa vachirwavavarirayi. Asi takati sekuru ndo key point nokuti muchibuda muno mambo vakakupai basa rekuti sekuru ngavavaiko vachimonita zvakukuita handizvo zvemakuya muri 2 nasekuru kwavamwari ipapo kuvazivisa ndakavazivisa asi kuzovaudza zvekuti vanodiwa kuno kudaro ipapo ndakutaura chokwadi ndakangoti ini uyu munoona tisi tinodiwa ipapo handakuzo makambouya kudaro takamboya tikakutasikari munoona chinhu ukadzisa bhuku wangu handiti mukaona zvimwe zvinhu zvatinoita nechiprotekta sabhuku kuprotekta kwandinoita kukudzorerai kuti endai munoshandisa the correct sequence yechivanhu kuti vana vanyamunhukamukirana munofanirwa kushandisa maprocedures api anoita kuti mutaurirane muwirirane. Panoda vana sekuru, panoda hanzvadzi dzenyu sana tete mumba handiti wapoa vana mbuya the right dzokerai. Saka tikakudzorerai kwegwe mukasvika moti hai ndini anondiitei kwamambo kwegwe ndisabhukuwepo hazvishande nekuti nyaya yateta kudzorererai kwegwe haindigadzirisi. Kana munhu wapuhwa taski kuno kuti endai munoita zvakati ndo zvamunofanirwa kutonotanga kunoita modzoka kuno motipa ripoti yekuti zvamakatituma zviya takaenda tikaita handiti wapoa.
Muningina uyu anokunangai, anokuaccuse, haihuroi. Uyu. Sekuru mubate mashoko atiri kutaura ipapo. Seumambo ati kuone kutambira zvinhu zvakadaro. Mumhuri yevamwe topinda tichitaura nyaya dzakadaro. Tinotanga nekuramba. Iwo unoti zvinhu zvakadaro zvingaitike. Chii sei wadaro, komande wako. Endai mutaurirane sevana vanyamuka. Takazodai, tikadi sekuru, takati endai mutore sekuru, right? Megamatadza kudii kuya nani. Chiuya mutaurirane nyaya yenyu pamberi pedare. Paine umwe munhu munyarikani, nokuti kana tivadzora kunemisa sekuru, tinoda kuti mugadzirise nyaya yevasukuru venyu. Hatiti wouya ivo vari tu vachipupura kuti takazonogara pasi nasekuru tikabatsirika. Takabatsirika. Handini wakwa. Saka uya adzoka puturu atizochema. Uyu ari kuchema nenhau yemukadzi. Areta mukadzi wokutorota kuhope kana asina kurota mukadzi kuhope. Handini wakwa. Saka hope yako mana hamene kunenge warara dzipi kuti urote mukadzi. Haisi nyori. Saka isusu tikanzwa kuti munhu ndodambudziko raainaro mumusha, achifunga kuti pana ari kukonzera izvozvo, atifari. Sei wafunga izvozvo? Ndozvatoda kuti nhasi ataure uyu, kana muchipi muri mega mega anogona kusasununguka. Toda kuti akutaurei dambudziko rake sasekuru. Ndiko kuzorerai zvekare kuti sekuru endai munogadzirisa nyaya yevana. Handiti ngaigadziriswe nyaya iyi. Handiti makona. Kana ari mukadzi akagara mumusha asingazive murume wake. Handiti mangwana mukadzi yeye kana afira mumusha mei anomuka kana kumira mumvuri asati avigwa. Ndiani anoda kuzonorara nemukadzi akafa iye angaitadza kurara naye ari upenyu? Ndoti vanhu chinenge chavepo. Chimbobudai. Sauri achidedzera chimbobudai budai uyai imi maiti muri kuzvigona uyo mumvuri wakatichecherera mumusha. Tipi zvinhu zvakadaro. Zvimwe zvinhu zvoda kugadzirwa nevana vapenyu ngazvigadzirwe. Munhu ukaona uchinangwa uroi nemhuri zvichenure kumhuri usari wakadii wakachena. Saka shamwari wedu toda kuti nhasi sekuru varipo mukoma wakabhotaura naye musuya. Handiti toda kuti utaurire sekuru nhasi ndakasununguka ndoda kukuudzai dambudziko rangu randinaro nemukoma. Inini ndozokubvumirai kuti chisumukai sekuru munobatsira mhuri. Kana masvika penyu makundikana modzora mhuri yenyu kwatiri kuti ndamhenge ndichiti sevazukuru vangu ndichavabatsira ndakundikana. Handiti mapawa. Ndakutaurire nyaya yake murume. It's a sad story. Pamusoro wedare, pamusoro wevakuru vese vari muno, ndiri kuda kutaura chokwadi changu chamuona ndasvika mukati menzvimbo imwe ndofunga ndakambouya. Saka nhau iri panapa ndeyekuda isu. Inini muchiona ndakada isu, vanhu vakandiona vanobva kuti murume watasvika. Ndakaroora mudzimai wangu 2000 tikaita vana vatatu. Mwana wechi3 ari mucheche ndopakatanga nyaya yekuti mumba magabva madzima. Ndo almost ndava ne15 years so. Kusvika mudzimai wangu atokera. Dambudziko richitanga takangomhanya tega, ungangotangi nekungonanga munhu uchiti pamwe zvinongopera zvikinyora. Ndopataona mukoma ndaita dambudziko rakati pamba pake. Mukoma haana kana shoko raakandipindura. Nokuti rakanga riri dambudziko rakati. Taurai. Ranga riri dambudziko iroro rekuti ndandisingachakwanisi kusangana nemudzimai mumba. Magetsi adzima. Ndobva ndamuudza saizvozvo mukoma. Ndakatanga kuona munin'ina wangu ndamutevera. Ndobva ndamutsanangura akati ndanoona mukoma. Mukoma haana kundipindura kana kuti handichaona vamwe kana kuti ndichafamba. Ndakadzokera mudzimai wangu ndati ndandanoona handisi kuti pane chinofamba. Hapana kana menduro. Ndadzokera kumunin'ina uya mukoma ndakamuudza kuti mukoma haana chavakandipindura. Munin'ina wangu uya ndobva adzokera futi kumukoma. Ndobva ndasara ndakagara pavatete pamai vangu inini. Panongori panext nemukoma. Vakaita ndonga almost 1 hour. Vachingoti mwini ndichingoona vakagara ndakagara nditi ndakamirira miriro ndomhanyirei.
munini wangu ndo pakandudza kuti amukoma wati bvisa wese pano umwe zvakangofanana nekuti urikungofamba uchizvikoniwa. Saka anya kuti tikafamba neuyo hazvibvi. Tikatuka tikaenda imhindurudzi iyo. Ndakaita question mark naso. Haungotangi nokufungira hama. Ndoka ndaramba ndikifamba ndakufamba ndikibata mukoma manje. Zvinodaro nokuti mukoma vakaramba kana kundibatsira. Tisati tambonangana kana uroi tichiri kufara. Chii chiri kuitika? Ndiri kungofamba. Kusika mira sekuru kimwadadedza chimunzwe nyaya ine muzukuru wenyu anenge achiudza izvo handitika tega sotusai kwanzi ndakazotanga kuchifamba ndichibata mukoma handiti ndo mapoinzi ada kugarisira ipa kuti munzwe dambudziko remuzukuru right endei ndafamba saizvozvo dambudziko riya taona ndaita 5 years mudzimai wangu andakundikana adzokera kumba. Mudzimai wangu uya vadzoka ati ndafunga mhuri yangu vangoona kuti mhuri yangu yakutembura yakugara kwamai mai vazvikurira ndobva adzoka zvamboita sekuti nani mudzimai anyingodzoka futi ga kusvika nanhasi takamboita mwana iyeye pazvakamboita mwana iye anobva abayiwa ndobva afa akangogomera. Ndatoenda kubasa ini vatozondifonera kuma2 vakati mwana anongotoibva achigomera kutofamba kutopinda naye muchakara anongogomera akangosimba inongora pese patangofamba ndingobata mukoma iyi chii chiri kuitika. Mwana uya tauya kuti amuchengeta zvakanaka. Tadzoka kumba kwedu kuya tagara paya toona mai avo vakati ngatidzokere kumba uku kunhu kwatabva uku vanhu togona kuvadziwa tisingoende zveikoko. Taitawo zvatakaita tichiita munamato tatotengawo kapuropati kedu pangoya champupuri ndatoenda kunogadzirisa bhara champupuri chiya changotenderera imba kuda ndonga sekuru ndakavaudza vanondozwa dambudzikuro imba yatanga nepachirwi champupuri chete moto watopfuta puropati yangu yatsva tinofamba kuti tibata mukoma. Saka zvinhu zvava nenguva tingonetsana ndakafunga kuti mukoma ari kurehwa hapo pano uyu tabvapo pazouya iyei booster wamakatima iyei booster apinda muvillage tikati sekuru sezvavangani sekuru vanofana kuvapo ndikangoti tisati tadana sekuru takapinda nemhuri yangu ivo mai vangu ini vakatanga kupinda vakanzi pane mwana wavo here sabhuku ndobva vakati ndiripo ndobva vapinda namai isu tobva tazopinda the following day. Takagara nemudzimai wangu apa muzukuru komana muzukuru sikana booster akati ivo nedambudziko remumba iyo asi rava nemakore akati mukadzi wangu arapa asi riri kukonzereswa nasabhuku yandidana munomu ndiri kuzobudai semhuri ndobva ndakazodana sekuru ndobva vauya booster vaya akatipinza mumba semhuri ivava sekuru vari pano vakati ndiri kuda unobata pamai yenyu ndonobata pasabhuku mishonga yose yauri kurapisa yandapasa nayo ndiri kuona rumagamba ndabvisa chakashata chaunacho ndichandoda kubvisa papa pakwenu nyaya iyo yakangozotsikwa-tsikwa yakungotaurwa nemagoko azonzi kwangu hakuna chinobatiwa tobata pana mai angangova makuhwa asi vakandiudza kwanza kwangu hakuna chunhu ndobva pangobatwa pamai ndobva ikoko kwangosiyiwa kusvika nanhasi. Saka dambudziko rinopera sei? Iyo vakatoti kuna booster makati kana mapedza kubata muchazondibvisa bhachi racho riri kukonzeresa izvo tirimo tese nasekuru. Handisi ndandaudza secretary vavaripo vanzvede handisi ndandaudza booster takatopinda secretary varipo vakatsanangura dambudziko rangu sezvariri vozokona kuona zviri kukonzeresa zvandava ne15 years ndingofamba ndichibata vai ndisingabati umwe munin'ina kana umwe mukoma wokwaba munini zvofanira kuchinja izvo. Kana chiri chinhu chedzinza chinongobatwa pane umwe. So mapedza here ndo zvatiri kuti ngazvigadziriswe izvozvo zvipere tiwirirane. Sekuru kwanzi sekuru varipo zvitaurwa sekuru varipo mukupurirei zvakutaurwa zvakataurwa here saizvozvo midare iro takaenda kwa booster booster akati ndichabata kwa maitete vangu nekwemuzukuru akati asi ndichasiya
mishonga yangu yakanaka ndichaisiya, asi taakuzoti hendei iye nobva azoti anoda mari yembudzi, nobva wakomana wako ukadza mari yembudzi, nobva tati asati mupe asati auya, nobva taendako nobva ati taenda kuziya tikati tauya chiuyai, akati ndipei pfuma yacho, tikati pfuma yacho tataisiya kumba asi tatinayo ipapo, nobva ati handiwiko, nobva ati kwewo uri kuda kupomera munhu chichi akutaura inhema idzi. Saka zvadaro ndongozwa zvapera zvakadaro, chiuya ndakabva ndazongodzokerawo zvakadaro. Vavavarirai ndikutaura vavavarirai usabhuku matambudziko akadai anogona ngasiri mumba menyu. Munhu anenge atouya riri dambudziko remusha mavo, inini nemunin'ina wangu kana kuti inini nemwana wangu, ndendekwa sabhuku ndo dambudziko randasangana navo. Munofanirwa kugadzirisa nyaya idzodzo. Vakomana chandingakubatsirei nacho hongu ndiri sabhuku, bati dambudziko renyu ramuinaro rinongoda munhu chete ari pachokwadi ari kubatsirai. Kufungirana nekufungirana kudi makauya muno munin'ina wenyu achitaura matauriro ari kuita, pakanga pasina zvabhusita chete sekuru. Handiti tikavapa mukana wekuti dai muri vamwe vanhu maenda munotsvaga tichanetsa mumusha nemwana chii, nekuti ndimi mukoma, ndimi baba vake. Kana mumusha maita problem inotogadziriswa nani? Nemi sababa. Tsvagai veukama vakaita vana sekuru vanani. Kana mega musingagona kugadzirisa nyaya dzakadi mubatsirane semhuri. Saka iye zvino ndikatarisa adzoisa hapasi patove ne 2 years makore mangana 2 years asi ndiye chekumbotaura tungamiri. Muchataura but ndinoda kuti tisatambise time. Handiti makoa kupangwa zano unofanira kupangwa iwe uine ravo. Ukanzi uri baba mumucha zvino ndiwabereka munhu, kana uri mukoma baba pasisina vakakubereka, iwe mukoma iwe ndiwe baba wemhuri yazana. Handiti makoa. Saka kana mwana achichema nenhau yekufunga bonde nemukadzi, vakadzi vakawanda vakadai, iye zvinova nemapiritsi anorwadza kutarisa nemaziso. Iye achigara nemukadzi wake mumba, vogara 15 makore kana kuti 5-10 years makore nemukadzi waasingazivi mukadzi wake, ofamba oti ndiwe mukoma uri kunzi uite izvo, imoti vavava makadai kushaya hanya nazvo. Munhu achikunanga inyaya yakashata yakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro. Ndoda kudzokera pekuti ndoda kukupai last chance musati mataura chekuti endai semhuri mugadzirise nyaya iyi yemurume usekuru. Handiti mapoa. Kana vairi n'anga musavatye, vaudzei kuti muzukuru uri muzukuru wavo, ungave n'anga ungave chii, but chokwadi chinoita kuti uzoita zvinhu zvako zvese zvaunoita uri muchokwadi. Kana kuti zvinhu vanhu vachifara newe, ngatifambei nemwana tigadzirise dambudziko remwana. Ini ndichimbonzwawo paviri patatu kuti chiri kuitisa problem yemwana uyu chii. Iwe uripo baba vake, kwete kuti mangwana mukafamba nemuzukuru wenyu uyu asipo, mangwana ari kunongedzai sekuru ndimamufamba nemunin'ina wangu achininanga horovi. Handiti ndizvo rove dambudziko kwamuri mangwana. Uyu aripo, uyo munin'ina aripo, imi muri pakati zvamakagara makaita. Moendaoka nevana vadzadzi yenyu, monzwa kuti chiri kudzudza umwe chii. Apa ndatofara kuti ataura akagona kupedza nyaya yacho asina kuchema. Anochema zvokuti ndinobuda muno muchiti ndanzwa nyaya, ndodzoka after 2 hours momona akagara pasemu. Haanete kutaura mukumara apa ndakukudzai, asi hapotse zvaataura.
matauriro azviita nhasi apa muuye futi kuswera mangwana kana tafuta gore mumubvunzo zvakafamba sei matauriro ake ndiwa hani mwakwana. Saka kana mauyewo kwatiri tikakupaiwo njere dzakadaro tiremekedzei handiti mwakwana toda kuremekedzwa because kana mukatora kuti tapedza nguva yedu tichitaura nyaya yemunhu ari kuchema mangwana todzoka totaura izvozvo mangwana todzoka totaura izvozvo munhu osvikira pakufa tisina kumubatsira hatidi zvinhu zvakadini. Saka chikumbiro changu chete ndechekuti ngatiende tibatsire munhu sapo kutaura izvozvoda kutaura pamusoro changamiro inofunga kuti tipinde muno mudare asi munoona akava nenyaya ndini nenyaya yekunongedzwa saizvozvo. Saka shuviro yangu yakuru ndekuda kutsvakirwa mudetseri ende nawe uri kutaurwa pana asi pekutanga pekuti ndakapeta maoko kubva patotsanangura takatombofamba dambudziko randaita hangu ndiri kusara semhuri namai anotibereka ivo vasekuru avo futi ndasangana ndakatowadana havana kupatsanana tikatenderera tese ipapa vapupuri kana njere vanhema zvinhu zvakaita sezvo zvikasawanika tikadzoka zvepana musi watakauya padare chinotitenderedza nechekuti iye anenge achiti ndoziona pagirasi but patakafamba nemapo tiinde pano girasi wacho hazobudi musi uno kana muchirangarira akati ndoda wegirasi sekuru ndovari kuziva chi wegirasi ndinobhadhara mari yacho pakauya ndonzi booster nofunga ndindakauya naye funo anga ari panext panonzi pachenja vanon'una vese vakavapa unoda here kuti tiindoka akati handidi ndoda wechi wegirasi akati ndindobhadhara chi saka wegirasi wacho katisina kumwana ndo pamuona takati booster zvekutaurwa zvese kuti akataura zvekuti booster uya musitengera mumai mudzimai makosa akatora nhamba dzabooster aita sekuti akuda mombe dzedzanenge vashandira booster akatondinanga kuti munhu una wako angapfega imba andifonera kuti patai mukoma wangu nofunga zvekutaurwa zvese zvose pana muchembera ndo paakati ada kushanda tikatonzi tibhadhare mari tiri vangani vakomana tikabhadhara hapana kumbona nguva yekunzi kwai ndibhadhare akabva pana muchembera mudzimai wangu pakapupura panombotadzoka tikauya kuno booster akati ko akudanai ndiani tiri kuimaningi matitiwe kuno akati ndambokuda naye ndikuda kuronga mari yangu yekupedzisa ndikati mai vari nhamba 2 ava ndivataura kudera ameno zvamaudza kakuti pamwe ndini zvisangana akati ndandambotaura chidaro handizvo ndataura mukadzi uyo akati kumbabe mutaura ikona mati sekuru ava vari pana vakaramba vakanyara kusvika tabuda pazhi vakamanikidza vapenga iye akatoti ai kwamuda kundimanikidza ndokubata hakuna kachiriko indi ndiri kuona iye muri kutotaurisa kuzimbabwe dzenyu ndimotova nezvamwinazvo asi kuti dambudziko riripoka isu toda kuti rimwezuva semhuri yose vanga varipo ndongoda kuti vapani pagiraundi ini ndindotodana sekuru uyo anongotaura azomboti hatifambe kuti fambe ndingadana sekuru uya pakati pedu tofamba ini ndotoda kuti tiyanane mune zvakanaka zvokuti nyange kuno kwamambo dai kwa kune mubetsereka pasina zvokuti yananga ingotoda wegirasi tikati takatobetsereka kudhara ava varipo semhuri ina handisi kutomboramba kana sekuru ndosaka vari pakati peda amino mama anoda kuti dzokenicha amundoona pane pataurwa pachinzi booster akauya mukati memusha wenyu handiti muchiratidza kuti ndimi here mama mupinza mukati memusha wenyu muri sabhu booster akakumbira basa right I know akauya akapinda mukati memusha wenyu booster akasvika akakugadzika imese semhuri iwe une dambudziko remumba iri for such these years handiti asi dambudziko iri riri kukonzeswa nemukoma wako haana kutaurika nemashoko wako tina kumbogara pamwe chete asi ndo zvataurwa nerava vachibooster akati asi dambudziko riri kukonzeswa nemukoma wako ndo here pamuri kutaura inyi kuti uyu anga afonerwa kunzi ndoda kuti ubate mukoma wangu ndo mashoko acho amuratidza muri kutaura therefore pamberi pacho booster hadei pakuti zvakunobatwa zvakunobatwa kwamai kwenyu hakuna chichabatwa kwakunzi kune mishonga yekurapa inonzi nenge yakanaka yakunzi izvi zvikunzi zviri kukonzeresa hazvichabatiri
izvozvo abata booster kwamari akataura ndizvazvitevedza zvidi mashoko angu anga rekuti haana iri kutaura booster kuti zviri kukonzereswa nemukoma wako asi handepa kuchizobata booster hachina kuzobata ima sekuru munogona kutibatsira ipapo ndaiva mwene booster akataura ndakagara ini ndoba takazoti chiuya iubate booster haana kuzouya avabhadhara $30 because akati chibhadharai mbudzi saka mbudzi ndivakangoti inoita rafu imari inobva vati 30 saka iye achiva nevanhu vaitonetsa vachiuya kuna sabhu vaiti ndakamupa mari hasi kundipa ndakamupa mari hasi kuuya kuzokuita basa saka isingati imi ndaine mari yacho asi hatimupi ipapo tomupa auya kuzoita basa saka iye haana kuzouya nokuda kuti pamwe haana kuuya nokuda kuti hakuna kumupa full aiwa booster kuuya akauya aiwaenyu haana kuzouya nokuda kuti ava vanga vati tozomupa mari musoro wekuti auya kuzobata zvinhu mazviri ndo zvaakanyumirwa mari nevakomana embudzi manzwisiro angaita zvaiite pamunoda kuti tikabvunitsesekutauraipa kuti zvaiita booster anga ane vanhu vaiti ndipe mbudzi ndipe chakati ndozouya saka anga asingane vamwe vaitouya kuna iye sabhuku vachiti sabhuku asati auya sabhuku asati auya saka indikati aiwa hatichanomupi mari tozomupa apedza basa tikati hendei tinomudana nobva taenda paya nobva booster ndopaka bhazi ndoda fuka mouya rini apa tambomuona masikati akati ndouya saka indobva ndakabva ndazokodzokera because nyaya ine munhu nemashoko ari kutaura ane brutality yakanyanyisa otherwise nekuda yaanayo iri kunetsa pari zvinoda kuti kana varivosekurikibatsirana osumudza musoro mudambudziko rinogadzirwa murudo makanaka zvichiri pakanaka zvinhu zvozosvika pakuzoshata nekuda kwokuti zvesika kufamba nenzira yakanaka handi taura ipinzi tikavatendai nekuti mukoma handina kuweza kuzvambiri vabvunza vachiti mashoko akataurirwa here kuti ava vane zvakanaka ndati akataura saka pavaida kuzoti paakabata kuda kuenda ko paasina kuzoya takaenda rega nditaure takaenda pamashops chiti chiuya akati raiti ndouya taitwa tese aiwa ndinoda kunzoti akanga akuuya kuti achienda kunobata uku nomva tati kuramba kuti hazvina kutaurika aiwa hapasi kutsika toda kuti ini ndechingoda ngodipindurawo zvandinenge ndabvunza kuti shoko ri kutaurwa nasekuru nerambotaurwa nemukomani muri kupikisana naro here ipapo ndiri kuramba pakuti aiti ndikuramba ayo pakanaka right inini mashoko angu ndiri kuti sabhuku vakatsika booster musiri mukunge ada kubudisa akahinta sabhuku ndiri kuti inini ndiri kupomerai ndichiti makanotsika booster kuti asazouya kuzobata kumba kwenyu akuti yese mune zvamunazo zvekurapa izvi zvazvichabatwi zvakuswa pasaidi pazvatsikwa vakomana vatoreza mari yembudzi kuti vakuda kumupa muita kuti achiuya kuzobata inzwai machiita daro kuti tiende pana vavarirai nasekuru makasununguka here ndikupei munhu ari kubatsirai ndakasununguka ndakasunguka zvakanyanyisa izvozvo vandachifonera chakazo enda navo mujura oti pagobhozurudze pako enda navo varuma